Ugare ngari wenesu. Ugare kuvana vaMwari. Tenda omutiki. Wati panguva ineyi yakanaka yemasikati. Kuti timutsane mwoyo. Tiri panyaradzo paBaba Chimoko. Iri nyaradzo yekunyaradza murandakadzi wavo Sisi Mevi. Rugare ngari wenesu. Amen. Andina mashoko akawanda ekuda kutaura ngekuti nguva ndinoona sekuti ndo inenge yatifambei. Kune vanhu vakawanda vanoda kutaura. Kune vashumiri vaMwari vari pano, vatumwa nebasa iri vanoda kutaura. Saka ndichati tsonzei mbichana. Rugare ngarudai kwetiri. Chakakosha paupenyu hwemunhu kana echirarama ndo chandoda kutaura ndicho nhasi uno. Kuna anozi my last words. My last words pachirungu kana kuti mazwi ekupedzisira emunhu kana achirarama ari panyika ndo akakosha nekuti ndiwo anopa muenzaniso wezvinhu zviri kuitika muupenyu hwako uye ndo anopa nzira chaiyo chaiyo yekwauri kuenda kana uchibva panyika ineyi. Ukarenga kudai kwetiri. Sisi Mevi ndizvo ndozara vandidya. Tinozwa kuti vakakumbira kuti vaifanira kuti vakorwe muchechi ineyi yejekenisheni. Vaona chiedza chaMwari chavavhenekera kubudikidza ngekubereka kwavakaita vana vavo. Mukoma anozi mukoma Bernard ndiwe muenzaniso ndoda kupa nhasi uno. Vatendeuka mukati mechechi ineyi. Vatendeuka mukati mechechi ineyi. Vakaratidza mabasa akanaka kwetiri. Varatidza mabasa akanaka. Mai vavo vakaona kuti mabasa akadini akanaka. Nokudaro vakakumbira kuti vakorwe. Asi nekuti vanhu kana kuti vabati vezvigaro vakanga vasiri panguva iyoyo yavaifanira kuti vakorwe. Asi my last words avo aitaura kuti inda amujekenisheni. Ukarenga kudai kwetiri. Zvinopupurwa nevanhu vasikana mati chechi ineyi kuti shuwa mai vavo vakadini vakazvitaura. Havana kuzokorwa kubhabhatidzwa kuti vapindwe navo mumvura vachipuwa zita idzwa. Asi zvakaitwa pamaitire etisina kuona isusu panyama. Ukarenga kudai kwetiri. Ndinovafananidza nembavha iya yakanga iri paKarivhari pamuchinjikwa naJesu. Zvinonzi Mwari uchisika vanhu wakati ndakakusikai mune free will. Aidha unondida kana kuti haundidi. Muri kupazwa here vanonamata nevasikanamati. Mwari wakatisika tine inozi free will. Yatinotaura yama mabhasikoro kuti ndine bhasikoro rangu free will. Ndinokwanisa kuenda mberi richiende mberi izvozvo saizvozvo ndotodzosa kuti kumashure ndeizwa kumagiya. Ukarenga kudai kwetiri. Ndo inozi free will tiri kutaura izvo kuti unokwanisa kuenda mberi. Vamwe uchienda mberi umwe ichitodzoka iti handidi zviri kuitwa zvandizvifariri. Hauna zuva iroro rauri kuramba. Haufi zuva iroro rauri kuramba kuti hausido kuenda mberi neshoko raMwari. Ukarenga kudai kwetiri. Nokuti pane sarudzo iripo inozi free will. Ita zvaunoda. Unondida kana kuti haundidi. Pakati pedu pakaiswa mvura kana kuti moto. Sarudza zvaunoda kuti unoda mvura here kana kuti unoda moto. Ukarenga kudai kwetiri. Asi ukabata moto unodini? Unotsva. Saka mai ava vakasarudza chinhu chakavanakira. Ukarenga kudai kwetiri. Pochoitwa zvakaitwa ndiMwari tisina kuona isusu. Ndo zvaita kuti zvikokorodze mhomho yese iri panapa nhasi uno. Ukarenga postori. Vamwe vanhu vanotsvaga kuti ko nzira dzaMwari dzakambodini, ko mabasa aMwari akambodini. Zvaakati kune munhu uya watinoti haana kumbobvira aita zvinhu zvinooneka pachena omuti ngewanga. Uya wakashingirira kusvikira pakuti wakazofa ozoti mbichana tsausire ozi handimuzivi. Ukarenga kudai kwetiri. Vamwe vanotsvaga kuti ko sei zvichidaro mabasa aMwari iwayo. Hakuna unokwanisa kuona mabasa aMwari. Asi my last words ako akakosha. My last words ako kana kuti mabasa ako ekupedzisira akakosha pamberi paMwari. Mbavha iya yakataura mashoko airatidza kuti inoziva Kristu Jesu. Asi yeti payakatororwa pamuchinjikwa yakatororwa ngekukanganisa kwayo. Ndati mai ndinovafananidza nembavha iya pamuchinjikwa. Chimboerenga itizwa kuti yakatodi.
Luka chapter 23 kutangira pavhesi ya 35 inoti kudi vanhu vakanga vakangomirapo vachitarisa makurukota akamutsinyira achiti munhu uyu akaponesa vamwe, ko zvino ngaachizoponesawo kana ari yeKristu waMwari. Rugare ngarive nesu. Kana iwe uchifamba nevanhu pese paunoenda, ungaenda kumvura, ungaenda kuhuni, ungaenda papi, kana uchizwa shoko raMwari richimhurwa, iwe unofanira kuti utsigire shoko raMwari nekutsiura vanhu vanokanganisa kutaura pamusoro pezvaJesu. Rugare ngaudai kwetiri. Amen. Nekuti zvinhu izvozvo kana ukazviita, Mwari anokudini? Anokuyeuka. Vakuru nevamwe vanhu nembavha yaimwe yacho yanga iri kusaidhi rimwe raJesu yakatsvinyira Jesu achitofa pamuchinjikwa kuti koyo zvawaimboponesa vamwe vanhu uchiita ubviri kuita mabasa akanaka zvauzotakirwa pamuchinjikwa zvafamba sei? Chiita kuti uzviponesa ugotiponesawo. Rugare ngaudai kwetiri. Kutsvinyira ikoko iyi mbavha yakati kudii? Pavhesi ya 36 namasojawo akamudadira akasvika paari achimupa vhinika. Kutoti munhu warohwa, muri kupazwa here papa? Kudadira kwakadini kuti munhu warohwa une mavanga ari kubude ropa kwauya kwamupe vhiniga futi pamusoro pazvo. Akati kwaari kana uriwe mambo wavaJudha zviponeseka. Zvino nechepamusoro pake pane chinyorwa chaiti uyu ndiye mambo wavaJudha. Mumwe wamakororo aya maviri akanga aroverwawo pamuchinjikwa akamutuka achiti ko iwe hauzi Kristu here? Chizviponesa ugotiponesawo. Chizviponesa ugotiponesawo. Ndoda kuzwa kuti mbavha yakati kudii? Mashoko ayo ekupedzisira malast words ndiyo ndoda kuzwa. Pavhesi ya 40 asi mumwe wake akamutsiura achiti gara iwe hautyi Mwari here? Hautyi Mwari nei? Hauoni here kuti iwe naiye mose matongerwa kufa? Zvino kana tirisu taitirwa zvakatikodzera nokuti tiri kugamuchira zvakakwanirana namabasa akaita. Rugare kwetiri. Asi uyu munhu haana kuita chinhu chisakafanira kuti. Jesu uyu tiri kushora nhasi haana chaakamboita pamberi peMwari chakashata. Ipapo akati Jesu muzondirangarirawo kana muchinge mazova muumambo hwenyu. Ndo mashoko akataura ekupedzisira iwawo, malast words. Kwese kuwaiba echite zvaanoita kusvikira azotoona kuti une kodzero yekuti aroverwe pamuchinjikwa afe ngemabasa ake. Asi awakazoona Mwari ari pamuchinjikwa pazuva kana kuti paawa ari kupedzisira uchiona Mwari. Mbavha iyi yakabhabhatidzwa here? Mbavha iyi yakaonini here? Yakapozitaidzwa here? Asi zvakaitwa ndianani? NdiMwari pasina waiziya. Rugare ngaudai kwetiri. Ndosaka nhasi unotaungana panapa. Vamwe vanobvunza kuti kosei mwaungana panapa imimi yeti mai hatizumuona iko inamata Jekinsheni. Malast words awo aitaura kuti ini ndamu Jekinsheni. Inguva nekushaya mukana wekuti ndikorwe nokuti hapana vanhu vacho vanokoresa. Ani muri kuona? Vakanonokerwa ngenguva asi vanga vati amu Jekinsheni wakakwana. Tinozwa kuti ndenzidzo dzeJekinsheni vaitoimba vari pamuzi panapa. Rugare ngaudai kwetiri. Rugare kuona Mwari. Saka vakawanirwa nyasha. Asi pane zvimwe zvinhu zvavanogona kunge vakaitira Mwari mukusaziya kwedu nemukusaona kwedu mumadziso mwedu. Rugare ngaudai kwetiri. Nokuti kadzoka bheki pambavha iyoyi inozi ine mabasa ayakaita kumashuroko Jesu achida kuparidza vhangeri kuJerusarema. Kune rumwe rwizi rwaiyambukwa vaitoda chikepe. Asvika nevadzidzi vake mbavha iyi neimwe yambavha iyi ndobva vaishandira ipapo vechinyudza vanhu mari dzevanhu vechirobha vanhu ipapo pakuyambusa vanhu kuenda kwavaienda kubasa raMwari nevanoitofambawo zvavo vachienda kotengesa zvinhu zvavo. Rugare ngaudai kwetiri. Saka Jesu asvika nevadzidzi vake ipapo aida chikepe chekuti apfuure aende koita basa raMwari. Rugare ngaudai kwetiri. Imwe mbavha iya inonzi yakashaya chekutaura iyeyi haina kutangira ipapo ndopayakatangira pamvura apa kuti haina handikwanisi kudai ndotode mari yakadai neyakadai neyakadai. Handimuri kuona ende waida kutorawo zvachi Jesu nevadzidzi vake nezvaainge ainazvo. Asi mbavha yakamutsiura futi ikati iwe unonga munhu waMwari tadii tamuyambusa ngazi iwe itani kuti ndioni handiti une chikepe chako muitire iwewe kana usingadi kuti timurobhezva tinomboita vamweni panapa iwe ita iwewe. Jesu akaambuswa ngembavha iyayi yona yakazokumbira ruregerero paya paya ndo yakamamusa akaenda kuenda kwake nekudzoka. Rugare ngaudai kwetiri. Yochosara ichite mabasa ayo ekubayiwayo. Muri kukwazwa ipapo?
asi nebasa 1 rayakaita mukupanyika rakazorangarwa pamuchinjibwe rairisikafana kuti rikoro kurangarwa nekuti mabasa aJesu aindoita waizadzisa zvipiko zvaMwari, asi zvakaitobudirira nekuda kwembavha iyai. Saka kuti sime vhava basa ravo zvakarangarirwa pakupedzisira. Pane zvimwe zvinhu zvavakaita tisina kuona isusu zvakarangarirwa neMwari kuti hazvingaendi zvakadaro nekuti zvakabatsira kuti basa raMwari riende mberi. Rugare ngarive nesu. Rugare kuvapostori. Ndataura kuti pane free will. Unoda Mwari here kana kuti haumudi? Sarudza chaunoda iwewe. Panyika panapa tichirarama pane nzira mbiri. Zvepaine nzira mbiri, pane nzira imwe yaMwari, pane nzira imwe yaSatani. Ndo chete nzira dzipamba dziti nhatu imbiri chete. Zvokuti kana munhu ukamiswa apa kuti achipongomira apa, anhingimira apa, munotoona kuti uri munzira yaMwari, uri munzira yaSatani. Zvinooneka izvozvo. Paukagara ipapo uri kutoziva kuti ndiri munzira yaMwari here kana ndiri munzira yaSatani. Asi Satani mupikisi waMwari. Chaakagadzirirwa iGehena. Nevanomutevera vanoenda painyi muGehena. Rugare ngaudai kwetiri. Amen. Saka takasaina contract naMwari nekuti tichazoteera Mwari kusvika atisvitsa kwaanodoti atisvitse kuupenyu usingaperi. Contract yakafanana nemabasa emunoenderana nanyamashi uno panyika panapo. Kana imi mukaita basa renyu muri sasa director, mune vanhu venyu vamunokacha mushando, muri kubazwa iri papo. Munoti ngavai vasaine contract handidika. Contract pamwe inenge iri 3 months. Zvosiyana nekuti wariwana sei basa racho. Imwe yacho inenge itori 3 years. Rugare ngarive nesu. Asi aurejestiri every day uchienda kubasa kuti wauya pabasa. Ukasarejesta inopinda here mari. Rugare ngaudai kwetiri. Semabudiro anoita zuwa ndo marejestiri aunoita contract yako wechirinywa contract yako every day pamberi paMwari. Muri kubazwa here papo. Mabudiro paMwari here. Rugare ngarive nesu. Utori munzira yani papo yaMwari. Kana ukatsaudzira kuti wambobva kunzira yaMwari waakunzira ipi yaSatani. Nzira dzacho tinotodzifamba tichiri panyika panapa kusvika taenda kupi kudenga. Road racho rinobva panyika panapo wotofamba rakafaranuka kuti unoita zvaunoda usina unokubata kana kutsiura ndo raSatani iroro. Asi rakamanikana rinonga rekuti wechifamba unombokwengwa ngezvirumu, weifamba bokwengwa ngemunzwa, ndo road rani iroro raMwari. Rine miedzo asi mweya unonga uchitofara. Rugare ngarive nesu. Ndokusaka kuti mwakaona kuti avo vaifara kuti ndaamujekesheni pasina nguva imwe ichizwa kuti ndaamujekesheni mangwana acho otomuka otofa. Road racho rine minzwa, rine makato. Rugare ngaudai kwetiri. Asi ndo rataurwa rere kuti ndasarudza ndakuisira moto ndakuisira mvura. Road remoto ndo riya rakadini rakafaranuka. Asi riya rinotonhorera rakanaka ndo rakamanikana rine muyedzo. Rugare ngaudai kwetiri. Sarudza zvaunodini iwewe zvaunoda. Kana wafa uchaenda here kudenga, kana wafa unoenda here kupi kana kuGehena. Rugare ngaudai kwetiri. Ndiwo unozviziya. Potori papapo unotozviziva kuti ndinoenda kudenga kana kuti handiendi kana ndafa. Mweya mutsvene uri pauri wakasipa unawo unokutaurira kuti nyamashi uri mutsvene here kana akauya nhasi unoenda here. Kana kati nhasi unovagogodza kuti nhasi nochi zvawakaita zvakwana ngatiende, unotozvizwa zvichikutaura kuti ndinopinda denga kana kuti handipindi. Kana uchizwa zvikutaura kuti haupindi, reurira utsvake njira yakadini yakanaka yaMwari ufambe munzira iyoyo inokusvitsa kuupenyu usingaperi. Rugare ngaudai kwetiri. Zvetinoita panapa panapa mumvuri wezviro zviri kupi kudenga. Ndiani une mumba mwakanaka ambonitaura une mumba mwake mwakarongeka asimuka antaura kuti ndiri panapa timbofananidza. Une bedroom rake nedining rake spare bedroom neveranda nezvakashongedzwa zviri mukati. Rugare ngaudai kwetiri. Tomboti uripo handitoti tikabva pavharanda topinda mudining. Tapinda mudining tinoona masofa handiti. Tapedza kuona masofa tinoona TV. Dai plasma dai ichi black and white. Tebvapo tinoona zvimasideboard nene kana zvimakitchen unit. Rugare ngarive nesu. Tikati gare vana vomboona TV. Tatizotinoita panapa mumvuri wezviri kupi denga. Kana muchiti mukaita zvamunoita imimi mozotora memory card racho moplaya paTV moona mufananidzo monakirwa ndizvo ndo zvinoitawo futi anani Mwari kudenga. Mambozwa zvataurwa ndamutyere zvazvo kuti kuchaiswa plasma handiri. Umwe unobvunza kuti plasma inobvepi. Tatizvo tiri kuita panapa nemararamiro tiri kuita panapa mumvuri wezviro zviri kupi. Chinonyatso kuoneka chiinyi mumvuri nemuntu.
chemunonyaso kuti mwaona achiphongo mumvuri wawo nawo mbune chemunonyaso kuti ndaona achiphongo chini. Saka panapo zvetiri kuita panapa nemaitiro atakaita pa nezvetinazo kumadzimba kwedu nezvetinorarama ndizvo zvinozi mumvuri, zviro zvemene mene zviri kudenga. Muri kupazwa here? Ndosandora zvetiri kuita panapa mumvuri wezviro zviri kupi. Saka naye mwechigadzira TV muinayo ichiona mufananidzo nezvemuno nemasikireti enyu kuti moisa kamera mumba kana mai vakasara vachiita zvavanoita mosvika mukatora kamera mukapfekera pa TV munozviona. Ndo zvazvakaitawo nekwetiri naMwari. Tiri panyika pana mabasa ese tinoita ese pane kamera iri kudini iri kutarisa. Kana uchinge wazoenda iwewe mabasa yaniswa pa plasma yacho haikevi hapana kuti andioni. Kana unyambori kumucheto munhu wese unonga echidini echiona. Ugaringa rivenesu ugari kumapostori. Saka zvinozi basa riri kuitwa ngevaprista vashumiri ava mumvuri wezviro zviri kudenga. Basa retiri kuita nhasi renyaradzo riri kuitwa kudenga nhasi uno riri kutoitwa kudenga ndiMwari pachavo. Isusu tiri kuita semimvuri yakaiswa panyika ndiMwari. Asi chairo basa iri renyaradzo rekunyaradza Simevi nemhuri yese iri panapa kwa Chimoko riri kutoitwa ndimbune Jehovha. Saka isu tinochiekita semumvuri yani yaMwari. Ndikugaringa kudai kwetiri. Saka tofonga takaperera tiri pa chokwadi chekuti tiri kuita basa rani redu. Verengai kuvhesi yacho tisu. 1 Timothy chapter 2 verse 14. Bible. Kasire. Waeburu chapter 8 verse 3. Nsoroso ku Jesu ndiye mshumiri wedu mukuru. Jesu ndiye mshumiri wedu mukuru. Zviro zvese zvetiri kuita panapa tiri kuita tiri pasi pa Kristu Jesu. Ndiwo vakatuma Sendi Luka, ndiwo vakatuma Sendi Filipi. Mutuma watinawo nhasuno vari kuvane basa rese retiri kuona panapa vakatuma ndi Kristu Jesu. Saka Jesu ndiye mshumiri mukuru wedu. Ugaringa kudai kwetiri. Verengai tisu. Mushumiri wa Mwari mukuru mumwe nomumwe anogadzwa mumwe anogadzwa. Mushumiri wa Mwari mukuru mumwe nomumwe anogadzwa kuti apire mupiro wezvibayiro kuna Mwari. Anogadzwa kuti apire mupiro wezvibayiro kuna Mwari. Vashumiri ivavo vauya panapa vakasarudzwa kuti vauye kuita basa riri panapa vaprista vakagadzwa kuti vapire chii. Mushumiri wa Mwari mumwe nomumwe anogadzwa kuti apire mupiro wezvibayiro kuna Mwari. Wezvibayiro kuna Mwari. Ugaringa kudai kwetiri. Basa retiri kuita panapa chitori chibayiro chiri kupirwa pamberi paJehovha. Asi tiri kuzwa kuti tinozviita tiri chiini pamberi paMwari. Verengai tisu. Mwari wedu anofanira kuvawo nechinhu chaanopira. Zvinodai aiva pasi pano angadai asiri mushumiri kwete. Nokuda kwokuti kuna vashumiri vanopira kuna Mwari nomutoo womutemo wavaJudha. Ugaringa kudai kwetiri. Ugari kumapostori. Zvinozi Mwari wedu chaiye dai anga ari panapa pasi waifanira kunga aine chinhu chaitopirawo. Asi ngokuti haasiri panapa pane vashumiri varipo vanopira pamutoo wechiJudha ndiwo wetinawo nhasuno. Ugaringa kudai kwetiri. Mutoo wechiJudha iwo ndiwo mumvuri wezvinhu zviri kudenga. Ugaringa kudai kwetiri. Wetiri kuedzesera tiri panapa panyika. Saka tiri kuita zvinhu zvechokwadi. Ndosaka chechi nechizi ichechi yemazviro kwazvo. Vakomana vanoridza ngoma nyasai kuridza zvemene mene, vanotamba zvemene mene, vanoemba zvemene. Muri kuedzesera semimvuri yaMwari nokuti zvinhu zvetiri kuita zviri kutoitwa zvino izvi kudenga. Ugaringa rivenesu. Verengai tisu. Pa 5 verses. Basa ravanoita. Basa rinoitwa ngavashumira. Mufananidzo kana mumvuri wezvinhu zviri kudenga. Muri kupaswa. Basa ravanoita vashumira mufananidzo kana kuti mumvuri wezviro zviri kupi kudenga. Mwenyamboona vachita havo vachida vachinamatira havasivo vanokonzera kuti zvinhu zvacho zvizi zvaendeka. Ivo vari kuekita semumvuri yaMwari. Basa chairo richitwa kupi kudenga. Ugaringa rivenesu. Mwapazwisisa here? Ndonyaradzo yetiri kutaura nezvayo. Vamwe vangati saka kutaura achiphongo akauya namabika ndozotoita here. Iyi mumvuri yemuri kuona yaMwari. Basa racho riri kuitwa ndiani? NdiJehovha pachavo. Verengai tisu. Nokuti izomo zisi akanga ava kuda kuvaka imba yetende. Mwari akamuudza kuti avake achitevedzera mufananidzo waakanga aratidzwa pagomo. Asi zvino Kristu akapiwa basa roushumiri hwaMwari rakanaka kupinda rakare.
nokuti iye ari murevereri wechitenderano chakapinda kunaka chinovimbisa zvinhu zvakapinda kunaka. Rugarigari wenesu vakakomborerwa asisi mevhi vatiri kuitira nyaradzo nhasi uno nekuti vaunganirwa ngevanhu vatumirwa vatumwa vaMwari vabva kuoltari, vatumwa ngemutumwa waMwari kuti endaipo moita basa riripo ripere zvakanaka. Rugarigari wenesu mutumwa waMwari utozviziva kuti kune basa riri kuitwa kwani pachibuwe. Zvinhu zvakakosha izvozvo. Vamwe vanotoitirwa mabasa aya zvisingambozikanwi kuti kune nyaradzo iri kuitwa kwakati, asi izvi zvine vatumwa vatori pano. Rugarigari kudai kwetiri marepresentative vakamirira mutumwa iyena. Rugarigari wenesu inyasha dzakakura idzodzo dzinoratidza kuti munhu wanga ari munhu wani waMwari. Verengai tiso 1 Timothy chapter 2. Chizwai zvamunoponeswa ndizvo imi vakadzi. 1 Timothy chapter 2 verse 14. Pavhesi ya 14 panoti dai anga asiri mukoma Bernard. Rugarigari kudai kwetiri mbosumukai mukoma. Dai anga asiri mukoma nawe rapo otherwise itaura kuti mai vangadai vasina kuitirwa zvatiri kuita pana nhasi uno. Rugarigari wenesu saka hazvishamisi kuti mwana wauri kumwira piriziwo kuti mimba yeibve ndiye waida kuitira nyaradzo iwe. Rugarigari wenesu ndikutaurisa pe umwana wakabarwa pe ndiye wakazwa zvakazwa kuchechi ouya nazvo kuna mai okorwa zvakonzera kuti nababa zvinhu zvinoti nawo mini muchechi. Asi dai vakada kupangana kuti ngatibairwe majadhele tidai vangadai zviri here zvino. Saka hokoyo kune mwana mai muri kudzivirira kuti musabara vana yeti vana ndo vandokuponesai. Rugarigari kudai kwetiri miko yenyu inozi munozoponeswa nokuda kwekubereka nokuti makatokanganisa pamunda weide ndo pamakatoshaisha apapo muchotorangwa kuti ngezvamwaita izvi mwatupa, asi kana muchinge mwazobarawo vana munozoponeswa nokuda kwekubereka. Rugarigari kudai kwetiri verengai tiso Adamu haasiye akanyengedzwa kwete. Adamu unozi handipo akanyengedzwa. Murume haasiye akanyengedzwa ngenyoka. Nyoka yakanyengedza chini? Mukadzi. Hapana munhu unozombobva kuchipatara iko kuti ngakuite family planning kana majadheo kana chinyi ukotaura nababa mucheura. Mai ndo anotobva nazvo kona iyoyo. Dai tamboshandisawo izvi. Rugarigari kudai kwetiri ndozvo zvakaita kana kumunda weEdheni. Eva ndiye wakanyengerwa ngenyoka kuti chimbotestai muchero. Adamu atoruko. Rugarigari kudai kwetiri ozobva nawo muchero uyo toti dai tamboryawo izvi zvinoryiwa. Rugarigari wenesu itai mudomeni tizwe kuti ndi Adamu ere kana ndiye Eva wakanyengerwa ngenyoka. Adamu haasiye akanyengedzwa kwete, asi munhukadzi ndiye akanyengedzwa, akabva apara mhosva yokudarika murayiro. Akapara mhosva yokudarika murayiro. Rugarigari kudai kwetiri rugarigari kuona Mwari dairai mashoko aya musati ngezvepamaiki. IBhaibheri shoko rani raMwari. Munozoponeswa madzimai ngekubereka vana. Uchahambawo ngemovha yogara pasaidhi apo ngenyaya yemwana. Rugarigari kudai kwetiri wako wakabara ndo unozoya nemota nebhenzi kuti maigarai pasaidhi timboende kwachecheche maigarai apa timboende kwamaunganidze. Asi kana wakamubvisa ngepirizi unogare pari ungatoshandise chitundu museresere cheusiku chiya chemunojaira chairo. Rugarigari kudai kwetiri handizi kutsauka paya ndikuda kutaura kuti mai chimoko vari panapa vaponeswa nokuda kwekubereka bani bavo. Verengai tiso pavhesi ya 15 kunyange zvakadaro zvazvo munhukadzi achaponeswa nokuda kwokubereka vana kwaanoita kana achiramba ari mukutenda. Kana mukazviita muri mukutenda kana murudo nomurudo nomuutsvene achizvidzora musina chamuri kushaishira Mwari ndo pamunozoponeswa kana mukabereka vana muchizviita muri mukutenda Mwari nemurudo musina chamunoshaishira Mwari. Munozoponeswa pamhosva yamakapara mumunda weEdheni. Rugarigari wenesu hamungambozvidairi because zvinenge zvadzama because 100% yemadzimai vari kutozviita. Ndotaura izvi havadairi
Rugare ngarivenesu. Vanoti hatizviti simudzai maoko. Nana mbuya zvatokura. Rugare ngarivenesu. Rugare kumapostori. Zviite henyu asi zai kuti Bhaibheri rati munoponeswa nekuda kwekubereka chiini? Vana. Saka ndinotenda nemashoko andapuwa panguva ineyi tiri panyaradzo. Ndaida kuzama kujekesa kuti vanhu vaone kuti nyaradzo zveinoitwa yamunoona tichitamba kubva Friday kusvika Saturday kusvika Sunday tiri mumvuri yezvinhu zvinoitwa kudenga. Nyaradzo chaiyo inoitwa kudenga. Isusu wamakuona tichitamba taamumvuri yaMwari. Tukaringa kudai kwetiri. Saka musazoneseka kuti ndachibonga andotozvikonera. Tambeura angazvikonera. Atingazvikoni asi tinoedzesera zviri kuitwa kudenga. Tukaringa kudai kwetiri. Tinogarawo pasingera Jesu.